Ruwadzano rwacho. Vafundisi nevatungamiriri, haleluya. Regai nditende Mwari nenguva ino yamasikati ano nezuva ranhasi. Ndine mufaro mukuru kwazvo kana ndichikuonai mose uye huso nehuso takatarisana. Haleluya. Zvakanaka nguva ino yamasikati ano. Ndangonzwa kuti mufaro wedu wakaderera pakati pedu. Chinoita kuti basa raMwari ripfumbire ndiwe. Haleluya. Iwe ndiwe unopfumbidza zvinhu. Muimbi akasumuka achiimba iwe usingadaire, hanzi hakuna zvinonakidza ipapo. Haleluya. Ndanzwa SG vachitaura vachidaro. Zvino neniwo masikati ano ndisati ndaenderera mberi, regai ndingotaura shoko duku bedzi riri pakati pedu. Neniwo ndinorangarira kuti makore apfuura ndiri General Secretary ndaitauro pamberi pevanhu kuti kana riri zuva rekutanga remutambo saizvozvo, ishoko rechokwadi kuti chimbo chekutanga chinobva kualtari, asi hazvireve kuti ungano tsvene yaMwari hamuimbe kunyange nevese vari pakati apo. Haleluya. Uyu murayiro watikapiwa nemweya mutsvene waMwari kunzi zuva rekutanga chimbo chinobva kualtari. Imi mose kana mai Mapfumo vakasumuka vachishaura, imi midairai chimbo. Mose makasununguka kwazvo kuti muimbe. Panze vaimbi, ndaona vakomana vaviri. Maona vaimbi ava? Sumukai vaimbi, vaomberere maoko vaimbi ava. Haleluya. Ukanyara nokuda kwebasa raukapiwa naMwari, Mwari hakuwedzere.